Yo, you don't know, little fire for real. Siyasa tazvirenda sarenda ndianatya munya wangu maitatenda. Yesterday ndakasiya nematemba naswondudza zvekurwadziwa natatenda. Panopamba watojaira system tobvisa kumusha kwenyu uchaenda. Takagaisa pane 1 week ndasiwondudza wapedza pakidhire paleta. Hanchada atezvara mwana wenyanchada ini. Hanchada inanchada. Yo, hanchada inanchada. Achiri timba unoshamisika rovonga kuti yakutamba kange mukenyika. Kurisimudza anotatarika kunge mwana tsina mama pedza zvawapika. Ita kuri zivhura, kuita kuri zvambura sadza.